Nyaya yaitika kumba kwangu ndeyekuti murume wangu anga asingauye kumba nenguva, aiuya kunze kwachena asingadyi chikafu chandobika. Ndobva ndabata mameseji mufoni make anenge achitaura nemunhu negirlfriend yake. Ndobva ndabvunza ndikati ah, ko kungoramba tichigadziriswa zvinosvika kupiko? Ndobva ndobva vapindura rafu ndobva ndati aga ndinoudza atete hanzvadzi yatezvara inogara padhuze. Ndaienda pandakadzoka ndakadzoka pane mumwe mukadzi wepa next door anga ashedzwa kuti auye andiendese kumba kwedu zvikanzi mabuda muchienda ikoko mabuda musina kuoneka saka endeswai kumba kwedu ndobva ndaienda ndobva ndasvika a ah, mangwana achona ndobva patumwa sadombo zvikanzi tadya taguta mukadzi wangu ndinomuda handiti e asi ndine zvikonzero zvandoti nditaure taura right mukadzi wangu ndakanetsana naye kwokutanga akasadzira amai vangu vakadonha mushure mokunzi aiwa muroora musadaro amai vangu vakadonha chechi two ndakanetsana naye akarara nebanga magumbezi akazobudisa banga kuseni achitongoona banga iri raida kuuraya iwewe ndouraya mwana chechi three ndagara naye akabudisa muromo wekutaura kuti iwewe uri mwana wekuhura nemunin'ina wako muri mwana wekuhura mese baba vako havazvarise Chechi 3 akatuka amai vangu zvinyadzi ndiripo. Saka ndakasvika pakoroti ana tete vacho zvese ndaitaura nana sekuru vacho varipo ndaivaudza nyaya dzese dzipi idzodzo. Saka ndakazosvika pakaenda kumba kwavo ndobva ndatsanangurira dambudziko ripi irori ndakati sekuru nagogo tinogara sei nemunhu ataura mashoko akadai.